Wajani, to shanda nesimba to dalafan. Kapa pinda pato pinda uno manyaban. To dakta pila to manyaban. Dinete simba tinongo piwa naja. Kafure na uniketa. Nino bero no mandongo wapane maalapo. Shanda nesimba ndineta. Oya tike waya simpo sango masamtara. Nunsa ya mashiwe sude. Weza no dama bifo. Obikinya tichipecha. Dari. Meno tino raskira babifu. Whenever my dog Shamiso, hey, come on, Savunita, my Vango, Caravaciuna, my believer. But no, the Tampanuka, maybe should have a Kusuma. That's it. Star FM sounding good all the time. It is 60 minutes after 11. This is the Zim Dancer Overdrive on a Thursday. You're checking out D-Knife. Of course, standing in for Godfather Temple Man. Alongside the one selector Tanaman. Thank you so much once again for making us your station of choice. Coming to you live right here from our best in the capital. That's at number 102 Sama Masoze Road. So, takana korobera, tawarura na tapura na purazera. Ma kicks enjoy farga jigora. Uno, igopora. Taka tena ze mashua. Kwete ze kunyaba ze makua. Mama wakanditi wa machua, chingwa machimbua, kasi maga mansua. Taka tena ze mashua. Kwete ze kunyaba ze makua. Mama wakanditi wa machua, chingwa machimbua, kasi maga. Big up to you, that are born to die. Manchester, UK, thank you so much for coming through. Wela nakabudira pakona. Spandianas, kushika mangwana. Kona zipila bong. Wakuti wakawa monge piuto. Oskiti, takatira kisinga no. Kuro wa matante kwa tingkong. Wambu no chekwa mkola. Sadon tuma, tangombo cheka mkuma. Tango fona, kicho amona mona. Fura ngoma, pese na kuchema chema. Hati mkoma. 18 minutes after 11. And guess what? Yanambo kudzaya timu yangu kuta. Nasa nengari mawani mstudio. This one is something brand new from Mandedido. Taka no korobera. So this is what is happening. Mandedido is in the building alongside Mr. Attention. Selector. Yeah, man. My kings, welcome to Star FM. Yes, sir. Mr. Attention. DJ, tell my DJ. Muida say the birthday boy. Yeah, man, the birthday boy. Godfather in absentia. Yeah, man. Ataka not machi. Egatwa batire chinjawa izya. Still magona mapindira. Yo. So if you just tuning in, well, this is the Zim Dancer Overdrive on Star FM, and in the studio, I am with Mr. Attention of the hit song Andi Nyore, and of course Mandedido. Right, let me start by Mr. Attention. King, what do you say? Big blessings. Kuno gutini nyasha mambo wangu munofare. Zukuoneka King, long time, eh? Aiwa, mwara utichingete. Now, King, gatange iktara ndizo chuni renyu ratambo rizabana vai. Yes, sir. Andi Nyore, otherwise known to some as Gaga, 2 minutes. No, masika, no answer sika mwanze kunzi Gaga, 2 minutes, but the tune is actually Andi Nyore. Yeah, man. To be honest, to tell you the truth, chuni inini zangu. Ndakazvimirira personally chuni riri kupisa ma streets ma clubs everywhere ndo chuni riri kupisa zvamanje imimi pamakaro achuniri, were you expecting response yakadai so kuti achuniri richapisa ma streets zvekudaro? Yeah, kwete kuti ndakageja response yoyo but ndangotarisira kuti chive successful. Obvious. Chive ne return. Obvious. Munhu wese kana achiva chuniri akananga achitoti anenge achitoti machuniri rinofanira kuti ringe richipisa. But mimi, were you expecting ndo mapisira chaita? Because zvamanje ndo tune of the moment. And the chuniri zvemachokwadi chaizvo zvajaja chaizvo ndo riri kupisa mastits. Andimuona. Saka obvious munoona nge makatozoshamisa. Amandi kutokutaura tana man. Unofunga kuti kupayisa. Oyo ndasasandu saka. Aditi? Yeah, man. Obvious pamakaro chuni maisambogaya kuti ndo zvaichaita chuniri, but zvamanje munhu sakutaura nezvechuniri.
andiona zvakazonoenda nepamwe pekuti takanyatsozoita ear to ear smile maizi. yes and pamakatozorwa remix yacho obviously munhu sakatozoda kupinda pachuniri because atozoona kuti chuniri rakaita sei rakaipa. Yamana blessings man. Saka tiudzeni zvechuniri after marova chuniri mune mamwe machuna makazorova here after marova andinyore. Yeah. Tungoti about 11 mangoma after andinyore. Ari masingo iye album iri ari masingo. Aiwa masingo mamwe ari pamaridhimu. Then anongobuda ari masingo mangoma. Yeah man. Mangwana totokanda chimwe chinonzi Ruggy Road. Yeah man. Now King, tiudzei isusu kuti mimi chuniri ne video here andinyore. Yeah, andinyore isiri remix original yacho. In a video. Then remix yacho na video. In a video food, yeah. So if you're listening, you can go on ripa YouTube and it. Yeah, by YouTube one attention kungo search out one attention by YouTube. Makutono sangana ni zvinyowa nikusanganisira iyo riri gaga 2 minutes really. Ravari kutaura neka phrase kema 2 minutes. Yeah man. Tichiri papo King. Nekupisa kwaita ngoma iri. Magiga ari kubuda. Yeah, aiwa mashow aripo. Anditi? Mazano tuga tripa stage. Zoto titozoti weekend kana hapana mune musingatowanike. Saka tikazoti anikambo kotsira. Joya ndi 450 ndoda kukanganwa namo mavibes oksobida. Yeah man. Ndindi team. Yes sir King madedido. Mzee mguru boy. Murida say King. Good and good. Ndonakirwa ne-energy yenyu manje King. Kubva vanakatanga kuona muchipisa pa Godfather Timberman pavakandokuintroduce muchinopisa up until now energy. Yes. Energy yacho energy ball. Tirari kuharare mukuru. Yeah man. Mune zvinyowani tarova takanokorobhera handiti ichiri nyowani iri. Takanokorobhera zinyowani zvaro rinenge ratone 2 months 3 months yabuda. 2 months. Pane rimwe nyowani after 2 months vatori rimwe chuni nyowani. Hapana chuni nyowani asi pane machuni manyowani. Machuno saka musikomira kai King. Muri kurara kana musitomborara. Give murume harare murume harare. I know. Saka imimi manje King muri kuona kuti chuni rese ramuri kurova riri kuita hit. Hit after hit pese pamukurova pamapinda paya na was kid kusvika zvamanje chuni rese ramuri kurova riri kuita hit. What's the formula pakurova kwamurita machuni? Mukuru susu techingu imba izvi ndezvajaja munongoti mwari wachini mwamazoti akuzira kuna jaja ivi chatogona kungobika song yachiziva kuti isong ikunangisa hakuna song inobohwa and hatobvumidzwe kuimba zvinobohwa. Yeah I know because pamachuni enyu ese I remember akatombonzwa kana echikoro achiimba kaschool bus kana echikoro magrade 1 nema2 vachitoimba chuna number after number mudara vachirova zvazviri kana ndopananga zvaurera wabada iri kutaurwa nange muchechi nange kuchina nange kuvet nange ucrash kuhigh school nange ucrash ese wabada yeah man. Now zvanambobvunza futi Mr. Attention. Yes, magig ari kubuda here since zvamatanga kupisa magig akamira sei magig ari kubuda here kunoko magigi ari mapedza magigi ari kubuda totenda Mwari ne kuti fariro mablessings avari kutikandira kuti tirambe chiwana mashows atisi kufa nenzara. Yeah man. Now Mr. Attention, back to you. Tine mamwe machuni kana projects atiri kuexpecta kama tatopinda muna April pa East apa anything chamakatirongera pa East apa? Yeah, big remango maripo. But so far chambodropa ari masingles ega kusvika was kana EP or album whatever. The body of work rinenge chizobuda that ringe rakanyatsorongeka maizi. That picture inyatso paint zvekuti vanhu vanoona kuti hazvisizve pressure kana chi but art. Yeah man. And then pama collab apa do we expect any collabos from you nevamwe mamessages atinoziva vari mudanzo? Patori nechifreshi chehappy birthday tinenge tina wabada na Queen Khadija. Makatogara makadai so? Napamwe zvita Queen so sitira uri but sana mana atadza kumbochirova kai zvinosvikira
Chinonzi Chairman, Happy Busengo, birthday. Mamdara. Happy Happy birthday. birthday. Big up to RTC. Kuliwana Oski. Anyway, you there. yes I. Tana man, mfano tsvaga tune Powered by Rusty plus ndione birthday Victim. manje kayo. Andokona zvazvinoita. The birthday boy, hii song ida tega kuimbira imdara. Mpa to player, pula muchipula. Every day, where's munhu, every day panzwarwa munhu. Easier. Okay. Then Madedido. Before we go kumberi. Ona tichakamboita debate kuti zita iri rakabva kupi kuti Madedi. Ne amwe asana mbonzwa mutaura nezvazvo. Chimbotudzewo naasi kuti zita rekuti Madedi. But Godfather ndakauza. Aina ndisikuziya ini. But mamchimboti makaona interview ipi. Mazona ka. Aya ndakaona munhu andaunyazozwisisa. Madedido. Soketika pata Madedido indenzi planet. Ndikazvitumbiza uko. Yeah. Chinzi planet. Saka pandaiimba ndaiti wedemde. Okay. Nditanga kuimba ndaiti wedemde. Ah. Ndopfeka beat kunge jaketi planet. Yeah. Patazomboenda kukadoma nemanonzi Shuma Fashions nandunge nalivo Yeah, man. nawinza tenda kukadoma kunonzi kwapingo mamaini uzazazo Ah. saka ndaenda kuimba kanchiti wedemde madede wedemde madede chitobveko kuze kuna Shuma tatu zaza mmoja kuti madede ndola tositaracho saka madede muntu masabuda namadedido ana wabada kwabadido ana follow me do Apa kabudhoni kangu kane 4 years kanonzi Madedido kumaraini vozi katora machune enyu ese waiziya. if mwana wese Yes, mwana sir. wese ndana madedido Yes I. ndinofarira zvikuru ndi vavaramba vachidaro next generation. Right. Happy birthday. Chuni nyowan. Tana man. Chimbotoerawo chuni nyowan akumana bopinda. Now dziri kuti ini nhasi fully charged wanga ndinachekera nebhatri ipe pia penaliva imbotomba gasi nhasi pupati tichakota nyama pamwe nekudhala type shit happy birthday happy birthday to me for life. Now dziri kuti ini nhasi fully charged wanga ndinachekera nebhatri ipe pia penaliva imbotomba gasi nhasi pupati tichakota nyama pamwe nekudhala type shit happy birthday happy birthday to me more life nenge ndichitoda ufunge happy birthday nhasi ndine captain fully all of vibe post always a caption Happy birthday, happy Uda kuti mupinda umana. Pinda ipenyu ba. happy birthday, nothing in the captain fully. All of my Posa captain TK. Nasizu rangoda. Thanks samsindo ndombovura da. Pregonda pandombotenda ja. Dawezera one. Pamakore fresh and clean, see me stepping on me since the net. Refu feel like this is an achieve. I remember the bar when I see my niggas a guy takuti. Happy birthday to you. More life, more of you. Happy birthday, my dog Shora. Happy birthday to me. Rusty C, lovers are ski. Happy birthday, asame. I want them funging that food. happy birthday Yepi, dinagakufida kachibotiga tepi. Direktokura tashamulane kepi. Papa shiti yamulane mujizane kepi. Ratisi, dirigopisa kunge machisi kaki. Ratisi, Ratisi vafarisi. More life, mariwa wetere makorenga wetere. Uyari pembere manekore wapetere. Uyari mese matuti nangene matembere. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Madedido. So, if I go off the badu, you know what I'm about babu. Officer, Munagi Makuda said to do some to me, Murimba Scoopy, and in Nakupira, and I come into my boot and in the Salaman. Simba, yeah, Bata number. Bangare. Yes, done. Bangare Madedido. Alongside. On attention, the conversation again. D-Knife. Tanaman. Achanuman. Asumi till again. Asumi come again. That the shit. Bangare drop dog and it chip on attack about them overrated dogs. Them not do the monster. The pindi the passport. The capita spot check up post. Ancha me chalos. You know, see the thing. I go with the oyo. Never really. I remember maskidika. Oyo. Dinner to plan recommend my big dad. Unzi. Una chat and ripatara every day. Hey. And the one and the kachila in a gang.
iri kubvira pari kutoda munhu estray tapese matanga semafani mfunge anzibonde matanga esu hangantunge unetunga kumbakaka kuno hangatunge apa ndaisimbisa nsingaziya ufunge une moto mbrugwako izira chikenza chiri utanga kura chiizira ndikutosha chita ndiri kukubikira ndute zvaitika kupapa zvatangira vaingati vakajunga vakaikuta komesachizwa ndosaiza mutumwa taipipap mudabikwa zvanzi pulaiwe vakaisichipa vakajuma vakaikupa komesachizwa masaiza mutumwa taipipap mudabikwa madadido so izwa indoti madede iri ridhimdimbo tata iwe wari ku tata hazvina kusha tata helano wanyimbo kana kuchida kunza bebelibomba demo atidi anochema mangwanara kusema rakandikotekera kunge mbavha ine njema nekuti ndive badmana zvaita ndidiwe nevaskana vari kunditiya tenshana newetinotoda kudanana wemese chibadman style lelelelele chaita ndibude kashainenenenene the girls them look me mandibona bondiba wine chibadman style chaita ndibude kashaine the girls them love me hey for real Pastor FM what I know man one attention I saw me tell again wabale man babala so imva indoti ofsabadu ingawanda tunura mapesi matatu ofisa munenge makudazve musanzomendiri kwezvividu vandiri kuti vandiri kuti vandiri kuti musati mecho unge timi inodyisa soha iwe nhamo ndatiputseki ndosvika rini ndisina magetsi ndichirara pasi pasina kabeti ndakuda kujozi maspageti tubeti we are not rebel from there we start the job soon is a tour around the globe TK what you say hey and a jack thing when you see me the pan boy make a marry dog so I go make a marry dog make a marry dog so I go make a marry dog around the museko bossa try pass na ego dog fight the chigara dog ndine mangoma hopo andakachafa mpiro ndirizi sub 10 iwe ma sub 0 ndavara tida direct can pita se aro ndinenge Michael enje mamboro wandi secondary backspin sema na unda chanduka kunge bunu ari padaro bana bimdango mabaniga msoro mandedido apadamira what a no man say again per table smell bacon sorry ari nice and no defender per level bana muchi ara ndi story presenter getu soka zevendo do da benza papeno da beno pamwe pesha badini na elo fina find a way kumubutiri my weight taga wait kana way ndingadi tira barkati pinda mkati nopika singe karati ndiri ngbarati manario gangstansi msalati izwa indoti indoda kusvika level kwa Escobar kupaula nebenzi kana PM bra kupatera matsaka ndakapina se bra you know what bra champupu kana matiro dzura hope you feel me akasaiza gaza give amaguli bawela with bo yeah man you understand wabala to the police is Mr. Ting Tana man from Langland yeah man njara mati kanyala mkuru mkuru kukata yoga andi interview yedu itaifana kunge turangani muno ananani mafana kunge muri 3 ananani madedido Mr. Tinshan na Spraga Gina Spraga Spraga azotaka kukundikana pane zvaitika padheri pake but panapfuura ndo mutura padheri atiti enda nedare guru iri saka riri pakati dare guru ndi Junior Spraga futi upi uyu mpano mungoma hamusi kunyatsosvikira simuka mukuru wawona okay anonzi uyu anonzi Junior Ngema Manex okay Spraga futi saka chimumba yomukana amborera tana man sempre ndimiro rero ndingomba 2 minutes chete waize muri parira ridimi pano uratoti dare guru mbema ngawai pa mic tana man bata tune futi Junior vanhu vanozviziya hadzi
tiri magangster pasta rasta fasta titori mapasta kunge sprakata kurowawo disaster skiri takamaster manchester bull rese tichingoti rikati mafia rese ahoi poda nyama inodarika yezvibhoi vakuekta maindi yange ifu ai vari kuda zvimaraisi nezvimasai rikati mafia rese ahoi Yeah, man. Mawani ketepo. Bata number foot. Simplex Music. Gema Junior hanzi ukanzwa voti changramanex votandiri muranex mumakex ndotara rafusi sina stress ndane ati nevaibi ndane mari sekomasiwa strife vari kuwanza maprat madisenthat vari kutaura vanhu mamero havazive zvekutaura handifenda akapera hanchawanika mumpera ndosaka ndapinda namufile ngori skili bang ndofamba ndine gang ndiri gunman paati ndakutedzera skeng nofie musanityire ndiri clear mangoma ampoto thestema ndichamire ngori ndofamba ndine gang ndiri gunman paati ndakutedzera skeng nofie musanityire ndiri clear mangoma ampo Tuna. So we mash up the place, no, Mafia, my MK was stop, tinonyusa unge dope, hati kope, kama uyatiwa rape, mama na ino tambira kukwazira kuzudura kunatira kunyakumeane kuti vangachaira vaimbe vanotau, mbinjiri, kumatsabate chipiki, madedido, so, sendira senduze unofederera, kumacharamba achienderera. ndokobhega mafia kana atiradziya kunza vakundiziva kupandira ndasvika kune vese vaipanika sori zvenyu ndasvika producer masika its my time kazi andipengere kudombo kucrime ndokuda kuhita minister cape town kuwacha saila seslesalai this time asaka zvaizvezvi boys ndinotemba nemi chitown nemi zvaizvezvi yaman King wacho vari kutoda. Yeah. King manamba marowa Spraga angoti hanzi chingoende nebhomba rangu kana ndangokwayiwa zvotopera Spraga aripo. man, King manamba marowa aya akarekodwa ere? amwe akarekodwa ngemafreestyle Freestyle. yeah man Magaipa King. Thank you so much for coming through representing Junior Spraga. yeah man Junior Ngema, nditi? yeah Ndizo. yeah man Yeah man, thank you so much King now. YouTube Junior Ngema, TikTok Junior Ngema, Facebook Junior Ngema. yeah man Follow him mfano yedu. Vari kubatika kwesiko. Yeah. Yeah man. Yes, sir. Now let's do this. Rega tichipedzisa manje. Now back to you Mr. Attention Namandedido. In terms of my gig, I understand that this Friday, right? That's tomorrow, and Friday mangwana munenge pa muri pa Mondsquare Zindoga Waterfalls for birthday Ratanaman ne vamwe mamash babies ese. Tanaman atomuzoti vano pane mafans apa kujoza vangachinifeminira kuti vanongotofunga sina kuriko nhasi. Ariko mabhazi akatopaka kuzasi. Matomaona ere King, matofonerwa mukanzi taifuka tinhasi. Mabhazi anga atopaka nhasi. Ngofunga ndezvemasasi apa chisi. Why birthday Ratanaman? Now let's talk about this weekend Friday. Tati mune muri kubirthday Ratanaman paZindoga. Any other gigs that lined up per weekend? Yeah. Mr. Attention, I'll start with you. Inini weekend tiri pagwanda Saturday, then mangwana tina DJ Tanaman Mamash Babies Zindoga Things, and then Muscat panonzi pa Glenbridge. Okay. Yeah man. Yeah man. Madedido, any gigs lined up after gig remangwana regwatanaman? Bede Mamash Babies. Pane rimwe rema gigs amina per weekend. Ariko Tanaman ndo to last acho kutendwa. But tutotanga makuseni magigi. Ndio kwa zvanoperera. Pachikoro pachi? Greenridge pa airport apa. Okay. Pachikoro makuseni. Ndipo Jepo ka. Totati pange futi. Kupi? Tore kumanai makuseni chine imwe function yatiri kuita. Inana mukoma yatiri kuita. Yeah man. Mangwana. Okay. Now regatipedzisa mwana. Now Mr. Attention, vanoda kukubata imimi for my gig, vanokubata ipapi? Ngatange tatara zvepa, are you on Facebook, Instagram, maybe TikTok? Yeah. Kana even contact number ya manager wenye anokumanager ndo zvadaro vanhu vanzwe pana. Kana arima social handles akanzi one attention. It's one nigga underscore what attention. Attention pese. Pese. Okay, yeah man. Yes. Yeah man. Then Facebook yega very different. Yakachire kanzi Mr. Attention. Mr. Attention. Yeah. Okay. Then number za management is plus 263
783 034 734 is a Yeah, man. chike wase bangalem. Yeah, man. Then Madedido, vanada kubata king, vanokubata ipapo. Anoda ndibata andibatike ndopisa lobata moto ngapate moto iri. Very serious king. Vanada kutonzwa kuti vanokutsvaga ipapo because magig anenge akatokumirira. Munobatika papi in terms of social media number za manager. Nyika yese inozoti wabata masocial media akaturirwa nedanzunya. But takavhura manyowana nditi. Tine Instagram yakanzi Madedido official. Ne TikTok yakanzi Madedido official. Ne YouTube yakanzi Madedido official. And then Madedido official. okay. And then number za manager for my bookings. Manager for my bookings. As my manager wabada na manager. Ini anonzi ma booking agent. Okay. Ndo ati nawo. Yakuno booking agent. Vataure number 0776 296 297. Okay. 0776 296 297. Ndio pamunobatika. Cash 2 0776 Yeah, man. 296 297. Asinobatu amina. Njia nikatubatwa. The Zim Danzo Overdrive on Star FM, sounding good all the time. It is 80 minutes before midnight. Well, Maita Boma King. Neguya Kuzim Danzo Overdrive. Mr. Attention, it's not the first time here. Even Madedido is first time which but thank you so much, my kings. Rambaye muchipusha mawex. Satavara inini anazokuze kuti ndikugadzire. Ini ndikugadzira EP yokumana muri yeZimbabwe. Ndikugadzira EP inonzi Titanic. Yay. Rukubuda pamberi papa. Yeah, man. EP inonzi Titanic ine songs 5 panonzi Escobar yakabuda. Imambo ndambozwa mjiro wa Escobar. Escobar yakabuda. Yeah, man. Saba sara 4 asatabuda. Tine imwe pati 5 mangoma. Yeah, man. Ndarambizo mataura mastawo. Yeah, but still. Sutongoza tarukuya. 5 mangoma wakuya. Yeah, man, pa EP. Thank you so much, my guys. Anguma Spaga, Moema Sibisa Zim Danzo Overdrive on a Thursday. Looking forward to my new projects. Amatawara Mr. Attention. I'm looking forward to project Amatawara. Madedido EP Rago, Takari Media Management ESA team. Thank you so much for coming through. And this Masimbisa. Nazuvumiza kuti pese pandafika pane kamera ndikufana kutomboimba song EP yangu. Fanga inonzi Titanic yacho. But manje time atisina king. Munotozota utongomirira EP zvamai manje. Aiwa. Escobar matomboirovaka. Izvo zvita kutongomirira EP. Escobar. Mairova freestyle Escobar. Oh. Mairova. Saka izvo zvita kutongomirira EP king. Waita hapo mkura. Amatiti wanyimi gatura. But tana mana atanzi okay. Tana mana atanzi chivarira tichipedzisa. Maria Gonaita man. Malufa nazida kuita magic. Madanzunya kutiedza unge masandaki. Habibi oti uriro mendiki plus pesi uri photogenic waisa like. Tazika voita paniki. Oi moi uti pamdiki touraya kilikili pamaliriki mukati attack do atakamandi pa maiki level rangu hari jairiki kuchovha ngoma sendu kuchovha bike na daiki mugumu ndakapfeka Nike ndanda kwadza ngoma amana kunonyutsa fan ka Titanic fake people wanna smile ye plastiki wai picha wachitapa padariki atina tsungu atipapariki amana kunonyutsa fan ka Titanic. Yes, fake people yeah man. Chirikuya. Yeah, man, ndachizwa chakaipa. Thank you so much king. Aiwa Masimbisa chiri. Maspaga tamirira kunzwa EP otherwise bo. Yeah, man. Tana man. 16 minutes before midnight on Star FM. Endine kuna baushakisira zila ndo pharmacy.